ndinonzi Edward Muchongwe. Ndine 59 years old. Ndakatanga kutamba bhora ndichitambira yainzi PG taitambira Kambozuma. From there I went to Dairy Board and I ended up with Dynamos. From Dynamos I ended up with Kids. Ndikatambira national team. Ndo matima ndakatambira hiyo. Animal visa before matima. Ndo matima ndakatambira hiyo. Tatine ndi Sadafa yatambirwa apa neukambozuma. Ndo ndakatanga kutamba. Mukanzwa anonzi tsvatsva. Ichati tati marival. Same team. Do what I got the national team. Very 1985. My Dynamos. Another tango 1985. 1985. No one got tango tamba. The two shoot young. Bhora it was childhood. Say tamba. Tini ground representative. Number 5. Number 7. Saka ndo angani major grounds ataitambi. Painzi number 7. Ngona number 7 number 5. Ndo kwaitwa tikatamba nemabvuku. Haifilms Lenora itaitambira mumbore. Itaitamba iso ainzi mamanige. Manige aitwa ma-offices. Offices is like bhora wangu sina. Munana from November. Panopera league. Ndo patakata motamba pare. Taita mamani games. Atakira kugwinya. Pane chikoro chinonzi gwinya pasasa. Chinofunda amana wangu ye. Yes, takatangira ipapo. Kunokwa kune makwike vanhu vaida zvebhora. Takatambira naye John Janero. Imwacho anzi nyama akafa. Janero aripo. Ana Henry Charles. Takatambira naye. Moses Chunga, Eric Isam. Anozoya panapa every day. Achibva kubasa anozoya panapa. Ndiye my colleague. Vandoto mwana ebia. Aliyobva kubasa anozoya panapa. Tumbomwa one chingotaura old memories. Moses anogobreaka kuchao. But vanosenza isina Eric Isam. Ndio vari kurana Dynamos at the moment. This go too much. Ndakati zvinoonetsa zvekutaura. Inini ndikazombokocha majuniors ecaps. Pana Steve Kwash is my mentor. The late late na Ndaramkwesha ndo akandipusha. Pandakazoregera zvebhora ndatoona hakuna zvibhadharo unongosenzeswa mahara. Ora ndongosiya. Although ndine mapepa ndinawo. Saka ndamona it wasn't me. Maybe I wasn't lucky. And was this second ndosiyana nawo. Taitamba nemangura. Tichitamba mangura kupanzura. Ndadedzwa nenational team yaFabishi. Pafabishi ipapo. That very day ndakawanda ku ndozongotamba football. Ndinenge ndatongoita ndadida. My years baba should be 92, 93. 92, because we got 90 in the Davao Dynamos. And I've kept money. 92, 93. Saka ndakazo regular bhora pana na Steve Kwash ndakari
masini yangu anda kukocha majuniors ecaps kana mdara mkwesha. So for the national team, kwanza utamba how many games? Inini? Ndakatamba more than 40. Makatamba kushizo kwezi. Right. Ndikatokutaura ndikanotamba ku Swaziland, ndikanotamba ku Mozambique, ndikanotamba ku Cote d'Ivoire, Cameroon, ndikanotamba ku uya aimbotamba bhora Liberia. Ndakaenda kuLiberia ndichitamba national team. Yes, ndikaenda ku kamwe kaisland Malagasy play kwese. Ndikanotamba ku Malawi, ndikatamba ku Zambia, DRC ndichitambira national team. Time iyoyo hapana achievement andimbokunyepera zvinhu zvangu zvoitawo taitamba nelove of soccer. Haikona zvokuti wafana vari kuona mari tatine chido chete, hapana chatakambachivha bhora. Izvi zvandakatoita ndezvangu zvokusenzendei, hapana bhora, hapana. Yes, yanga isingatengi UKSA nditoona nabhoni makuzo anogara kuno kwakura kwamune masazi tina manhondo anogara mapati mwana wangu ai tese tivarume tinofara iyo shoma iyo taifara andomuimbira nanhasi kungova saka hapana zvokunzi iyo vafana iyo vachivava anana kamabhirediya adi kariya inopera mamani but ava vakatoita laki vari kuona chi yakisa hatina kuona data zvakasiyana yaunori kufananidza kwete zvasiyana kare nanhasi. Yes, zvakasiyana. Yaitenga mari but yainga taipuwa $20 yainga but yaitenga wambotengera mai yako grocery $20 but idhumuni wao nemakawa saka hatingamboda kufananidza nezviriwo kariti aya senanstata ivada vainetsa vainzi Peter kana mupfumi wakainzi Madhinga ndio vainetsa naBoindlovu tenenunu Boindlovu ye wadataurana aiwa ndodada mukoma wake Madhinga na Peter. Yes, ine ndini munhu hani akamisa kufenzi aanetsa kugonzero ndini wani akandoona nondizweta andoti mudhara lo achitaura ndizindere anakazimisa ti mudhara lo mudhara Dhinga akamisa pafenzi. The legend, the old man, the legend. He was my hero. Kuti tuzotamba bhora through Joshua. Now Kenya anga goalkeeper. Starts state football, you know. Yes. Are we moving in the right direction? Even you are Yakadhakwa. Yakadhakwa. Why? The leadership iripo yacho iri kumora mari yavanopuwa neFIFA iyo vana Kamambo hapana bhora hasi bhora rinofanira kuliidwa nemunhu webhora ani manzwisa. Mukaona kuZambia zvakaita kalusha izvozvo ndozvoita kuti bhora riite risumukire but zvikaramba zvakadaro panokwatinoenda ticharamba takangori madhodhondo senanstata hapana katirikuita.